Kazwai makadii vazukuru? Munouchira muchingamidzane namuchembere. Aiwa tinofara kana makadii vapwere. Makadiiko kumatongo? Hanzi makadii kumba? Raiti mbuya. Aiwa harina mhaka mutupo tigaishirane. Vanowanikwa tembo mbuya. Aiwa watambirwa tembo. Hanzi tembo takutambira pano. Haranga. Ndoendwa soko muchembere. Matambirwa wavanhu. Hanzi takutambirai pano vamanzi. Tiveko wapetuka kumatare nhai tembo. Madzoka, Aiwa mbuya tinotenda nebasa ramakabata. Aiwa mbuya. ka harina mhaka ka. Hanzi hazvina kuita Ndiwo izvo mafambiro vazukuru. ematare. Ndiwo mafambiro Kutenda ematare. kwenyu imika. Ndosaka maona tadzoka mbuya Aiwa neba. harina maipe mukere Hanzi wokwangu. hazvina kuipa Zvino vazukuru. kune chadzidza chatambuza here? Aiwa mbuya kunzwa kutya mbuya. Chiyani ko hana yarova seiko? Hanzi hana Ndinobatira yako yarova mukati seiko kaenda nemuzukuru pano. iyoyo Maria waichemera. Mbuya kasi yei hana iri kurova mbuya. Ko chiyani? Hanzi ko chiiko? Kutya mbuya kuti ndoita sei nemari yawandisa. mbuya. Aiwa harina mhaka kana yemukere wokwangu. Hanzi hazvina kuipa Ndiwo kana wabuda nemuzukuru. ukachema ukati aiwa Ndiwo muchembere wakauya kunze ukachema kwakaoma ukati uku. gogo. Maria shupa. Tikanotambanudza ka. Ndoichengeta sei mbuya Aiwa mari ka. yawandisa. Iwe ndowoziva zvawaichemera kuti Iwe aiwa ndiwo muchembere unoziva zvawaichemera Aiwa kana kuva nedzeko kana ukada kuvaka mudhuri kana ukada kutenga michovha zvawada kuriseenzesa ndo zvarinosenza muzukuru. Ndo Ndiro- machengetekero anenge aita. Ndiro mbuya ndari. Aiwa harina maipe. Chero uine kutenda kukuru chete kuti aiwa randakatekerera pano rakafamba manange. Tinotenda mbuya. Aiwa harina maipe wazukuru kuti unoisa manja. Tinotenda mbuya. Mhuri yeZimbabwe tiri pano tine mhuri yatinayo vatati taure navo nekuda kwenyaya yatasangana nayo muzuva ranhasi. Vatoda kunzwa kuti nyaya yavo yakamira sei. Baba namai makasimbera? Tinofara makadiwa. Ya, isusu tiri nani. Tanga tichiona zvanga zvichiitika mukati medare. Mungatiudzewo here kuti chii chakanyatsoitika, zvakafamba sei? Because yei mari yandaona yakawandisa. Ah, zvinoitika ndizvo zvamuona pabasa rakabatwa nambuya zvakafamba zvekuitika asi chakatisumudza kuti tikwanise kusvika kuna mbuya inyaya yekuti tatingoro mukura kwedu tatingoro rakashoreka tichingokura tichichingotinetsa takazongotoro decision yekungoti regai timbotsvaga tsvaga ratangirawo kuenda kumaini kana kuti haa zvemaini zvaramba tambotrayo zvakawanda mbovhura musika shopu tichingobatsirana namadhamu vangu kusvika pakuzoona kuti ah, zvitotinetsa sei vataenda kunoona mbuya mbuya ndopakuzotibatsira kwavakaita pakuzosvikawo paku zvatanazvo izvi Kuti tisvike pakuuya kuzoona mbuya, chinhu chakanyanya kutirwadza munhu waMwari ndechekudai so. Isusu baba vangu vakashaya nekushoreka kwakaita murume wangu. Baba vangu vakashaya, baba vangu kusvika pakuvigwa havana handakana kuziviswa, vanhu vachinditi ndiri murombo, handina chandinacho, chero ndakamuudza anotibatsira nei. Zvakandirwadza zvikamubhonzwa, zvakandirwadza svika ndagara nemurume wangu pasi ndakati uri kuona kuti chii, hatimbofambei nekuda kweupenyu hwedu maomero akaita zvinhu kudai. Ngatifambei murume wangu nekuti tasaona vanhu vese vari kungotishora vari kungotarisira pasi. Takambofamba pamwe tinowanawo kubatsirika nekuda kwokunzwawo nevamwe nekubvunzawo vamwe vakangoti directwo pano paambuya ndopatakauya nemurume wangu ndipo patakasangana nemashura amadai kuona ari mukati umu mari mabhegi matatu emari atakauya nawo atakauya nawo mari azara zvekuti izvezvi ndine mufaro handisi kana kutoziva kuti ndoita sei kana vekumhuri vainditasira pasi handizive kuti vakazviziva kana kuti vakandiona vachazvifambisa sei nekuti mufaro wandinawo ka awakaoma munhu wamwari ndinongoda hangu kutenda ambuya ndinongovatenda zvisingaiti. Alright. Alright. Ndichiona manga muchiti muri kunzwa kutya. Ndoda kuti munyatsondibuditsira ipapo kuti zviri kufamba sei. Chazonyanya kutityisa kuti katyamadza nyaya yekuti mabhegi matatu hongu takauya nemabhegi matatu asi tasingatarisiri kuti ese achangomuka akazara kudaro nemari. Ndaifungawo kuti takabatanidza takaisa mabhegi matatu tikatiwo kushoma kushoma tobatanidza toona upenyu huchichinja zviri nani asi hii mazariro ayakaita ka ii kana neni ndavhunduka ndiri kunzwa kufara asi nekutya zvese pamwe chete. Eish. Yeah, baba. Aiwa, ah, ndinotenda ndizvo zviri kutaurwa namai zvamaonawo kana mega mazvionerawo. Kuti haa mufaro wacho ka toshaya kuti totonyatsoita zvoita sei da kutenda gogo zvavo nebasa ravakabata. Aiwa, ndizvozvo hama vateereri zvatanga tichinzwa kuburikidza nenyaya yatasangana nayo, nyaya yatityisa. Mhuri ine mufaro, saka ngatisangane musvikamu zvinoteera.